Tinokudokezai wana mhanduwe, hedzinoi nhau dzomanhoko zuva ro14 romwedzi waChiwabvu. Totandane dziri kupisa. Nyasi dare guru rodzimhosva munyika ratura mutongo wokubenhutsa mari dzevanhu dzakanga dzabiwa nehurumende munyika. Mugore ra2018, hurumende yakatomuka yadzika mutemo chimbi-chimbi wokuti mari dzese munyika dzakanga dziri kumari yokuAmerica kusanganisira zvikwereti zvese yakanga yava kuzochinjiwa kuita mari yomabhondi zvichipimiwa zvakaenzana. Kureva kuti munhu akanga akwereta chiuru chomari yokuAmerica akanga ava kuchibisa mariyo iri chiuru chomabhondi ayo akanga atopera basa pauremu kare. Danho riri rakaendesiwa kumatare odzimhosva uko kwazotuhwa mutongo wanyasi. Wamwe wakanga watopembera kuti wadya zvomarema wava kuchiona kuti paribe chawakagona nokuda kwomutongo uyu. Vanoona nezvomutemo munyika vari kuringira kuti hurumende ichazama kukwidza nyaya iyi kumatare ozobumbiro romutemo munyika kuti mutongo uyu upiriguhwe, asi heno kuti wachakunda chere. Toringa nyaya inorovesa nohana. Wamwe wechidiki watatu wobato reMDC Alliance wonyangarika wachindosiya makwai-kwai kunge inohoreka. Watatuwa nozuro masikati wari kunzi wakange wari pakutungamira wechidiki wairatidzira musha weWarren Park, asi kuri kunzi wakasungiwa panhandare yezvirimwa yeShowgrounds apo painge pakamira mapurisa muHarare. Chiri kuvhundutsa ndochokuti nyasi bepanhau roHerald noroDaily News arafumboreketa nyaya iyi vachiti mureketeri wamapurisa munyika abvuma kuti watatuwa wakasungiwa, asi ati aziva ba kuti wari kukamba ipi. Nyasi mapurisa onyika waramba kuti ndiyo wane watatuwa padandemutande reTwitter. Kuitaku kunogona kuri kuda kubata nyika kumeso nokuti kaunuka ndiko kabodziko kakatsakatisisa umwe waipikisa Mugabe Itai Dzamara makore anodarika 5 apfuura. Tinovimba kuti watatuwa wachagoboyeka nokuchimbidza. Mupfigwa wosiya wamwe wafundi pachikoro chodzidzo yepamusoro muguta reBulawayo cheNAST wari kukwewana nonhamo nonzara. Kutambura kwavafundiwa kwakabatawo hana dzovamwe vagari veguta vakaita nhimbe yokuvatsvakira zvokudya nezvokuseenzesa kuti waitewo kaupenyu kanoningisika. Wadzidziwo vanotosvika 50 uye wari kupuwa zvinhu nemasangano anoti reORAP, reFeed the City pamwepo noreEat Out Movement. Tinoshuvira zvisvinu kune vari kutambanudza manja yavo kuyamura waribe chokubatawa. Nyika yedu yopa mari kumaJerimani kuti awagadzirire mari yomabhondi iri kuda kuuya. Mabhondiwo ndiwo aye takambonyepa inozvawo kuti hurumende yati irida kuingidzira mari iri kufamba muupfumi hwenyika. Mariyo iyo ino huremu hunosvika zviuru 60 zvomakirogiramu uye yatsvetswa panhandare yondege yomuguta guru ronyika Nyasi. Zvinondoramba zvichishamisa kuti sei wachiramba wachipa varungu wavanogochemera kuti wakawawenga nokuda kwezvirango zvoupfumi wakaisa panyika yedu mari zhinji kuti wawaitire basa. Ndosaka wakuru wakareketa kuti rinomanyanga rinondoputirwa ba muhwa. Kambani yaunza mariyo ndeGiseke and Devrient ino muzinda wayo uri paguta reLeipzig. Asi tiribe kunyepiwa zvakawanda nezvokubhadharwa kwawo kuti wakabhadharwa mari pabasa rii. Toringa dzoupfumi. Kambani yozvicherwa yeCaledonia yofugura zvishoma mazano ayo okudzika nokuchera goridhe munyika. Kambani iyi yati iyo icharingira kugotenga mwe mugodhi mina kuti waingidzire goridhe wanoburitsa pagore nopagore. Kureketa kuno wakatobva kuingidzira mugodhi weBlanket kuti udzike zvinopfuura chiuru chemamita kuenda pasi. Kamudzikiro kari kuda kuita sokomugodhi yodzauru konyika uko inosvika kunyange zviuru 4 zvomamita kuenda pasi. Wakapedzisa basa rokuingidzira kucherako wari kuringira kuti wanenge wava kuburitsa matani 2 ogoridhe pagore ribodzi kubva mugore ra2022. Toringa dzopasi rese.
nyasi nyika yeMauritius yoreketa kukunda pahondo yodziwa mupengo. Nyika iyi yati iyo ichiribe vanhu vanodziwa mupengo nokuti wakabva kuburitsa warwere wakanga wasara wacho kuchirwerechi. Kubuda kwewarwereku kwabva kwasimbisana nokukusayika kwewarwere watsva kana vamwe vanhu vari kubatiwa nodziwa mupengo kwemazuva 11. Kana zvikaramba zvakadari zvichatoda kuwanoongorora nezvourwere kuti wakazvifambisa sei kuti warape vanhu vese vachipora kudari. Zvakandodaro vari kugovhura upfumi hwavo hwese, asi wachandoti zvimwe zvikamu bedzi ndizvo zvivhurwe wachimboringa kuti zviri kufamba sei. Tinovashuvira tuzvino. Tokwidza kuenda kuAmerica. KuAmerica kuri kuda kushinhiwa panodekara mhepo yodziwa mupengo iyi. Sangano rehurumende ko rinoringa nezvokudya nomushonga pabodzi zvinodhaka rareketa kuti marori makuru anomafiriji anonge amboseenzesiwa kutakura wapfi anogona kugoseenzesiwa kuzotakurisa zvokudya pokare. Wari kuti ivo wachaita kuti atande asukiwa mukati agochena. Danho rinotovhundutsa kundorifungako kwega nokuti wari kuda kusikinya tukono zvokuti urwerehwo wakafita kureka kupera kunyika yeAmerica iyi nokuda kweizvozvi. Kusaya mashirako kusvinuba idi mabiyangu. Dai kuri kwedu kuno tiri kutoti hwiba tinozvidaba nokuti zvinotadzisa mvura kunaya. Nyika dzomuAfrica dzosimbisa kuseenzesa kwadzo michina yemazuva ano kuisa dziwa mupengo nokuongorora kuteedzwa kwomupfigwa iyo wakaisa. Nyika dzinosanganisira Ghana, Namibia noTunisia dzakatotanda kare kuseenzesa michinayo inobhururuka nokutora mifananidzo yakachenjera. Aya matanho ari kuitirwa kuti mitemo yemupfigwa isimbisiwe munyika dzavo. Zvakandodarozvo michina iri kugoseenzesiwa kuingisira basa rokurapiwa kwavanhu munyika yeRwanda. Zvimwe zvipatara munyika iyi zvakatobisa vanhu vanokwaidza vanhu vachiisa michinayo yomazuva ano zvichiita kuti vanhu wareke kuketana zvizhinji mukupesana nevarwere nevari bechirwerechi. Tinoti tiri ipapo tinokutendai nokutetekera kwenyu wana Mhanduwe. Ndini wenyu Mhanduwe Wonhau.